makadii makadii vadiwa vateereri pachi pamwe pachi pamwe ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfeshen yo guisi confeshon yandauya nayo pano ka yakaoma mufunge anyway regaindingokuverengerai confeshen yandauya nayo pano hai antimamo pleasepost for me inini ndiri mukomana egi yangu handichataura hete mamoyo inini ndinodzidza pane imwe yunivesiti ndinogara pakampas mukampasi um matinogara tinosheya marooms kuti vakomana they share nemumwe mukomana then vasikana zvichingodaro zvichingodaro saka inini ndine mumwe mukomana wandinogara naye ndingangoti since kubva last year antimamoyo tanga tichikwirana nemukomana uyu akatanga segudai pamaweekends wewol snick out tobva taenda hedu kunofara outside then kana taakudzoka tobva tawandisa doro redu topinda nharo mukati mucampasi medu then tadaro takauya tese ini neroommat yangu takauya takadhakwa after tadhakwa takabva tasvika mumba ndokubva tangosvika ndokusvika ugara ndokupedzisa doro redu ratainge tichinwa then doro risati rapera taiplaya music yedu yatainge tichiplaye zvedu tichinakigwa as gentleman then this other guy wandinogara naye ndakazongoona auya pandiri ndokubva atanga kundikisa ininiwo i couldnt resist anti mamoyo ndakabva ndatangawo kuresponda sinciwo umwe wangu airatidza kuti zvinomunakidza this guy akabva atanga kutomirirwa nguva refu kana neni athe same time ndakabva ndatanga kumirirwa this guy anotonyatsokuziva bhebhi rangu inini ndinotozivawo bhebhi rake uyezve inini bhebhi rangu ndinotorida nguva refu ndadaro antimamoyo inini nemufesi uya chandinongoona kuti mufesi uyu took advantage of doro but iye anga as, aiziva zvainge achita akabva atotora malubricants ake ndokubva amashandisa pandiri then takabva tatanga kuita bonde zvishoma nezvishoma antimamoyo semunhu ainge asati akamboita zveungochani it was my first time kuiswa kudhodho saka takabva tatanga kuita bonde zvishoma nezvishoma achindizadza masilubrication atthe same time achipenetrata kuti ange achipinda antimamwoyo paakazonopenetreta kudai kuti apinda anyora kuti nya yei i almost wnt crazy tete zvinhu zviya zvinonaka idont wanalie kana ariwo manakiriro anoitwa vakadzi kana vachikwirwa nevarume aisarenda vanhukadzi munonakirwa nebonde handiri kunyepa antimamwoyo mozva kuti ndakakwirwa nemuchinda uya nekumashure zvekuti doro rose rakapera kuita kuti hwa ndakanakirwat amoezve kusvika pakurasa mbeu yangu kubva dei iroro the following dai racho takazoswera takakiya doo redu takararama magumbezi tichingokwirana chete nnstop kubva dei iroro anti mamoye takabva tatanga kutorarama livfe yekuita sekunge mukadzi nemurume tako toziva kuti taime yekurara kana yakwana tete tinotoita zvekutokotamisana then tadaro that gui akabva atanga kundidzidzisa futi inini zvekare kuti kana ndichida kumwisawo kumashure ndinoita sei heeven tt me zvekuti kumashure ukunotonhanzviwa then ndichisamalubrications ndichimuisawo kumashure kuburi kwake antimamwoyo bothways zvinonaka kuiswa kuburi kuisa kuburi zvese zvinonaka antimamoyo ialmost lost my mind zvekuti kana nanhasi ndinotombozvibvunza kuti zvese izvi zvangazviri kupi but mydu one thin fo sue chandinoziva ndechekuti inini handisingo chani whyisayihat satindakambochiva umwe munhurume or even kutochiva vamwe vanhurume i don't do that asi kuti zvinhu izvi zvinhu zvakangoitika coincidentially ndokubva zvangondinakirawo saka i just feel like keeping on doing it but inini handisingochani hameno kune vachandijaja kuti muchandijaja sei saka this other guy wandinogara naye kubva last year tichingokwirana tichiita bonde nekumashure iye ava kuita shanje ava kuita ruceng

ari kuda kuti vanhu vazvizive kuti inini naye we are an item tinodanana but inini antimamoyo i dont want to come out of the crowd ndichitaura kuti inini ndiri ngochani because i know kuti handisi but comparing bondera, ita, ya, bonde randakaita nemuchinda uyu ndichimuisa kudhodho time yandinoita bonde nemusikana wangu ndichimuisa ipo chaipo ndakawana kuti this guy kudhodho kunotonaka kudarika buri iri uyezve kudhodho kune imwe gripso iriko yekuti haiwanikwi kune this other sem antimamwoyo zvinondinakira but inini i wil not love present myself sengochani no that one its anono ndinoramba but uyezve the other thing musikana wangu ndinomuda end handidi kuti azive kuti ndizvo zviri kuitika pandiri andimamoyo idon't know kana kuti ndiiti ndizvo here zviri vamwe vakomana pakampas pedu i don't now because i remember this other day futi one of the boys vatinotamba navo because tinotamba tiri five but inine? ndinogara neumwe mukomana tingori t cheteumwe mukomana pamafreendz edu wandinotosaspektawo kuti maybe iyeye anenge ngochani because this other data inge tiri auti tichitonwa hwawa tichiputafodya tichifara tiri samwey kunzvimbo yekufarira then akazoti adhakwa antimamoyo akabva angotanga kungonditsvoda from nndokubva azongopa maexcuses ekuti izvoni idoro anga akadhakwa I suspect him because sometimes I need my actions to annoy like mono cards. And Mamoy, I don't know how to handle or how to deal with this situation. I just imagine my parents will find out and how are they going to feel? I don't want to offend my girl number one. chechipiri i don ana offend my parents zvekuti so, vanozofila bad mushure mekunge vaziva kuti izvoni inini ndiri ngochane antimamoyo please help me handizivi kuti ndoita sei but promising you kuti ndichamira izvi zvekuisiwa neumwe murume kusimto ndinenge ndichitonyepa because zvinonaka some of the times chero ndikazviudza kuti i wana leave this whole thing iyi yekuita zvinhu zvakadai i just find myself ndatova mazviri because ndikangofunga kakunaka kaya kazvinoita antimamoi i just feel somehow zvekuti ndinobva ndatongofonera muchinda uya ndobva ndamuudza kuti imbouya tite kunyange ari kure but inini kana ndakazvitarisa in my normal senses ndinoona as if its disgusting zvekuti munhurume unoiswa kudhodho neumwe murume please ndokumbirawo mundibatsirawo nemaopinions enyu kuti zvinhu izvi ndingazviavoida sei uyezve ndingaita sei because its really really stressing me atthe same time iswit zvinonaka zvine kadhati andimamoyo kune vakamboisa simu t i think they know kuti kusimu t kune imwe grip ingori suiti so zvekuti unenge uchinzwa as if sikarudzi yako iri kutsengwa tsengwa atthe same time muchisvedzerera pamwe chete muchidziya but mafist days aunotanga kuzviita unombosangana nezvimwe zvinhu zvinosemesa zvekuti kunyange kudya hauzodyi zvamuchose uyezve chero kugara chaiko kunenge kuchitinetsei but with time nekufamba kwetime unozotanga kuenjoya nonstop zvekuti unenge usingachadi kubuda mazvviri yo vadiwa vateereri ndiyo yanga iri confession yahaiti i think apa pakashanda inonzi evil spirit mweya wetsvina chaiwo chaiwo wekuti you just get initiated but iwehwe usiri kuziva kuti wapinda mazviri sei uyezve wapindirei usina areason to do it so guys ameno I you can talk na heidi momubatsira womucommen section but yo inini i think zvinhu izvi zvakatopinda munyama dzake ka zvinonetsa because kana iye achitaura kuti sometimes anongoti akagara otonzwa kuti himisses it then otofonera hamaya ake kuti please come huyatite then wotoita ma1n kunyange akachinja nzvimbo yekugara still acharamba achingoteverera munhu wake uyezve munhu kana ukaona akwanisa kukompeya kuti izvi zvinonaka kudarika the natural way iyo chai chai yazvinofanirwa kunge zvichiitika nayo kudarika mudzimai panotinetsei because obvious munhu anongowandira kunomunakira zvesenei vadiwa vateereri tell us what you think don't forget to comment like and subscribe but pray alot about this issue because it's not goina be easy for you to get out of this whole thing yawakapinda maire hai